inzwai zviri pano guys, mastreet emarelationship hamuna kumira mushe. Boys and girls pakaipa, hazvina kana wamira mushe. Mona ichi chinoitika, unochidana nemunhu pepe, woisa message, no reply hakuna mhinduro. Good morning, hakuna mhinduro. Afternoon, hakuna mhinduro. Good night chaiyo, hakuna kana mhinduro, hakuna kana reply. Munhu wotemeseka musoro, kutadza kudya, uchingodai ukatarisa foni, wona hapana munhu areply pawhatsapp kublutika chete. Unatsoona kuti munhu ari online uyu haasi kupindura, waisa mameseji, hapana kana mhinduro. Guys, hamuna kumira mushe mumarelationship. Mastreet emarelationship kupedzerana nguva, kupedzerana time chete chete, hapana kana zviripo. But ndauya nekamwe kasolution kandoda kutipai guys. Usatemeseka musoro nezvinhu zvisina basa. Shuwa wotoonda kutadza kudya nekuti munhu wawaisira message haana kupindura. Iwe umwe munhu kuchiswera uchinyengerera umwe munhu, kunyengerera umwe munhu, uchadza kushanda kutsvaka mari. Inzwai tipi yandauya nayo. Kwaunopuhwa mhinduro, munhu anokupa mhinduro i1, Jesu. Isu zvedu nababa Charamba ndopai patinoti mhinduro iri komukoma, mhinduro ndi Jesu weNazareta. Jesu chete ndiye anokupindura. Saka iwewe itonamata hako Jesu, ndokwaunowana mhinduro ikoko. Vamwe vese vari kutsvaka mhinduro, hakuna kana chaunowana. Tsvaka mhinduro, Jesu ndiye anokuuya nemhinduro. Kana uchida musikana, uchida mukomana, tanga wakumbira kuna Jesu, abva akupa mhinduro yokuti uzowana zvinhu zvakarongeka kwauri. Kwete kuswera uchitemeseka musoro nezvinhu zvisina nebasa, utadza kutoshandira uchiita mari dzako, uchidya mari dzako, kuswera uchikuita BP. Ewe guys, pepukai.